Chengeta zuva reSabata uriite dzvene, zuva rakayeriswa naMponesi. Uite mabasa ako uzorore neSabata, zuva raIshe. Usataura mashoko aunoda, usaita zvinofadza nyama yako. Anobvisa gumbo rake nekuridzora neSabata achazoponeswa. Uchengete zuva reSabata, ngariere, ngariere, yera, yera, yera Sabata, yera, yera, yera. Rinonongedza kuti musikiwe denga nenyika ndiye Jehovha. Ngarumbidzwe iye Jehovha, ngarumbidzwe. Rinonongedza kuti musikiwe denga nenyika ndiye Jehovha. Ngarumbidzwe iye Jehovha, ngarumbidzwe. Yera, yera, yera Sabata, yera, yera, yera Sabata. Sabata ranaka. Sabata. Sabata ranaka. Moyo uri kutondera kupinda Sabata, kupinda Sabata, kupinda Sabata. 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 Ranaka. Kwaziwai hama dzinodikamwa, ndinokwazisai mose muzita raJesu. Tiri pashoko raMwari. Vari kuteerera vari mudzimba, vari muZimbabwe, vanoteerera vari kuAustralia, vanoteerera vari kuZambia, vari kuUSA, pasi rose tenderere, shoko nderedu tose. Nhasi tiri kupinda musoro wenyaya unoti iwo zvinobvira kufamba naMwari. Zvinobvira kufamba naMwari. Makorokoto negoredzva ratapinzwa mariri. Iwe une zvaunoziva zvakaitika mukati megore rakapfuura, une zvaunoziva zvakaitika mumakore akadarika, asi makorokoto tiri mugoredzva. Munyika ino yakaipa zvakadai, pane zvakafamba zvakanaka, pane zvisina kufamba zvakanaka, asi musoro wedu wenyaya unoti iwe famba naMwari. Munyika inotyisa kugara, munyika ine mhepo dzemweya yetsvina, iwe famba naMwari. Tinogona kufamba naMwari, hama dzinodikamwa, Anototikoka tose kuti tifambe naye munyika yakaipa zvakadai, ina vanhu vanoti kana vachigwa vanofunga kuurayana, ina vanhu vanoti kana vachirarama vanofungira vanhu zvakaipa. Iwe famba naMwari munyika yakaipa zvakadai, zvipire kuti upenyu hwangu handidi kufamba ndoga, ndinoda kufamba naMwari. Tichaverengegwa kuna Exodus chapter 33 pavhesi ra15. Verenga, hama inodikamwa. Exodo 33 vhesi ya 15. Vhesi 15, verenga. Akati kwaari, Kana imi mumene musingaendi neni, regai henyu kutibvisa pano. Mozisi utarire pa 14 unoti kuna Mwari, pagwendo gwatinago, kana imwi Mwari momene musingafambi nesu, regai kutibvisa pano. Haungave here munamato wako unoti, Mwari, kana musingafambi neni pakuroora, regai ndigare ndakadaro. Kana musingafambi neni pandiri kufunga kuroogwa, regai ndigare ndakadaro. Pabhizinesi randiri kutanga, handidi kupinda ndoga. Pakudzidza kwandiri kuita, handidi kupinda ndoga, ndoda kufamba nemwi. Vhesi ra14 rinoti, Vhesi ya14, tega. Jehovha akati, Jehovha akati, ini ndimene ndichaenda newe, ndikupe Haleluya. zororo. Inda kune imwe Bhaibheri rinotiro Mozisi apika achiti, Mwari, handingafambi ndoga. Mwari anoti iye, ndichaenda newe ini ndomene. Hama dzinodikamwa, zvinofadza kufamba naMwari. Usafamba woga munyika ino ina vanhu vanovengana, ina vanhu vanochera vamwe, ina vanhu vanoita mishonga yokukuvadza vamwe, vamwe vanoita madivisi. Famba naMwari. Vamwe vari kupinda munyika ino vanoruchiva, iwe famba naMwari. Mozisi unobheja unoti, Mwari, musandibvisa pano kusvikira tafamba tose. Mwari akati, ini ndomene ndichaenda nemwi. Tarirai, hama dzinodikamwa, Mwari anoda kufamba nesu. Kana tikamukoka mugwendo gwoupenyu, anofamba newe, haakusiyi. Nyangwe vanoda kufuma, usafuma Mwari asipo. Famba naMwari. Kana uchiverenga Zvirevo chapter 8 pavhesi ra18 inoti, fuma nokukudzwa zvineni, zvakaisvonaka nokukudzwa zvineni. Kana uchida fuma, famba naMwari, munhu waMwari. Kana ukafuma usina Mwari, uchakurumidza kuparara, uye pakuuya kwaMwari hauponeswi. Vakakomboregwa vanoti, Mwari, musanditendera kufuma musipo, musanditendera kuroogwa musipo, musanditendera kurarama munyika ino Mwari musipo. Varipo vanhu vanoti kana vapuwa fuma naMwari vanoda kurasha Mwari. Izvo vanhu vaKorinde chapter 15 19 inoti iyo, kana tine tariro kuna Kristu paupenyu huno bedzi, tinohwisa vurombo kukunda vanhu vose. Hama dzinodikamwa, nyika ino izere mweya yetsvina. Vamwe vanofunga kuzviuraya, vamwe vanofunga kuuraya vanhu. Asi iwe mugore rino ronga kufamba naMwari, uti ndinoda kufamba naMwari muupenyu hwangu hwose, zvinokunakira munyika ino nomunyika inouya. Toda kumbodzidza umwe murume wakafamba naMwari pana Gene chapter 5, tega pavhesi ra22 inoti kudii, munhu waMwari? Vhesi ya22. Tega. Shure kwekuberekwa kwaMetusera, Kubereka kwaMetusera, Inoki wakafamba Enoki naMwari wakafamba makore ana naMwari. 300, Haleluya. akabereka vanakomana Mira ipapo. navanasikana. Bhaibheri rinotiro sure mokuberekwa kwaMetusara, shoko raMwari rinotiro Inoki wakafamba naMwari. Akafamba naMwari musure mokuberekwa kwaMetusera. Inoki akafamba naMwari makore akawanda zvakadai. Inoki yanga isingirozi. Inoki waivawo munhu unowazhara, waivawo munhu unotonetavo kana afamba, aimbotogwaravo, aiva munhu sewe. Shoko rinotiro musure mokuberekwa kwaMetusara, Inoki wakafamba naMwari makore anoita 300. Chimbofamba naMwari munyika ino, Satani asvode kuti unogona kufamba naMwari. Inoki paaifamba naMwari, akatofamba atova nemhuri, zvokuti unoti ndine mhuri, regai ndimbongwavha ndiri ndoga. Kwete, usaita madhiri asina Mwari. Famba mwana Mwari. Inoki ava nemhuri, aishavira mhuri achifamba naMwari. Akabereka vana achifamba naMwari. Vana vake chero vaigwara aifamba naMwari. Newewo famba naMwari hama yangu. Wakafuma famba naMwari. Usina mari famba naMwari munhu waMwari. Kana wagwara famba naMwari. Kana woda kuita mabhizinesi iwe famba naMwari. Nomudzimai wako famba naMwari. Mukadzi navana tendera kuti vafambe naJehovha. Regai ndikuudzei hama dzinodikamwa, mugore rino ratiri wadii kuronga kuti ini ndoda kufamba naMwari, kuti nyangwe ndikafa uvigwe Mwari aripo. Pakurira kwehwamanda vose vakafira mumavoko aMwari, Mwari uchavamutsa oinda navo kudenga. Chero ukafigwa munhu waMwari, famba naMwari. Mumuchato wako wakanaka wakaipa, namata ufambe naMwari. Uchivengwa, famba naMwari. Mumhuri yokwenyu, famba naMwari. Usarasha Mwari uyu. Mwari unoda kufamba newe. Shoko raMwari kana wangaricherechedza zvakanaka ratiro Enoki wakafamba naMwari. Ameni vanhu vaMwari, teerera munhu waMwari. Enoki waiva munhu wakaita sewe, akafamba naMwari kwete gore rimwe, kwete vhiki, kwete 50, kwete 20 years, 300 years. Enoki wakafamba naMwari. Hama inodikamwa, wadivo kufamba naMwari. Zvinowisa vurombo. Vamwe makore 3 wava muKristu, wava kufamba naSatani. Vamwe zvimakore zvishoma shoma watoroora, watova negirlfriend. Enoki wakafamba naMwari 300 years. Vamwe kumakore mashoma shoma wava kutofamba nen'anga. Vamwe zvimakore zvishoma shoma wava kutoputsa dzimba dzavanhu, dzavarume vavanhu. Iwe famba naMwari mhani. Zvaunoda kuti Mwari akuitire unokuitira kana wafamba naye. Zvimakore zvishoma shoma watorasha Mwari, wakusuta mbanje, wakusuta mutoriro, wakutorasha madhirezi, wofamba wakashama. Shoko raMwari rinoti famba naMwari. Ukafamba naye munyika ino nomunyika inovuya, Mwari uchafamba naye. Torarama nokusingaperi. Makorokoto kwauri uno moyo unoti indoda kufamba naMwari. Zvisunge pagore rino rawapinda. Mwari ndibetserei ndifambe naMwari. Vamwe zvimakore zvishoma vatorasha kutenda, vatorasha Mwari. Enoki 300 years akafamba naMwari. Haana kufamba nemasmall house, haana kufamba nemajoki, haana kufamba nembavha, haana kufamba nevanoneta makuhwa, haana kufamba nevanovenga. Wakafamba naMwari. Vakakomboregwa hama dzangu vanoti muupenyu hwangu hungawanda hungava vushoma, ndinoda kufamba naMwari. Chishuwo chako here munhu waMwari kuti ndoda kufamba naMwari? Mwari haakurashi, unotoda kufamba newe achikuropafadza. Kana uchiverenga Zvirevo 22 pavhesi Zvirevo chapter 10 pavhesi ra 22 inoti iyo kuropafadza kwaJehovha ndiko kunofumisa, kutambura pabasa hakuwedzeri chinhu. Amen. Bhaibheri shoko raMwari rinoti iro kuropafadza kwaJehovha ndokunofumisa pafuma yepasi, kunokufumisa pamuchato wako, kunokufumisa padzidzo yako, kunokufumisa pakurarama kwako, kunokufumisa nyange pakufunga. Kana wati ndinoda kufamba naMwari, denga rinofara kufamba newe. Toda kuverenga munhu waMwari kubva kuna Gene chapter 6 pavhesi ra 5. Tega munhu waMwari wakasimba. Vhesi ya 5. Zvino Jehovha wakaona kuti kuipa kwavanhu kwakanga kuri kukuru panyika, kuri kukuru panyika, nendangariro dzokufunga kwavo dzakaipa bedzi nguva dziri dzose. Tega pavhesi 8. Kwai Jehovha akavona nyika yapanduka, nyika yavodza mufambiro wayo. Mwari akashungurudzika akati ndichaparadza nyika navanhu. Ndinozvidemba ndakaparadza, ndakasika vanhu havachadi kufamba neni. Pfungwa dzavo dzavora, vanofunga kukuvadzana, vanofunga kutorerana vakadzi, vanofunga kunyudzana, vanofungirana kuchererana makomba. Rega ndikuudze munhu waMwari, nyangwe wagara munyika yavodza mufambiro wayo, iwe famba naMwari. Tega pavhesi ra 8 na 9 inoti vhesi ya 8. Yes, asi Noa akawana tsitsi pamberi paJehovha. Amen. Vhesi ya 9. Vhesi 9. Marudzi aNoa ndiwo Noa wakanga ari munhu wakarurama, asina mhosva mumarudzi ake. Noa wakafamba naMwari. Yatopera. Bhaibheri rinoti iro Noa akawana nyasha pamberi paMwari munguva apo nyika yavo dzamafambiro ayo, vanasikana vomitiswa vari kuzvikoro votoziva varume, vutsotsi huriko nokubiwa namarobhari azara, nokumwiwa kwedoro nembanje, nokurashika nokuputsika kwemichato. Bhaibheri rinoti pamazuva akadai Noa wakafamba naMwari. Makorokoto hama dzinodikamwa, rarama uri upright, uri mutsvene kurudzi gwakakombama. Zvinogona kuti rudzi gwokwenyu gwose guchinamata vakafa, iwe unamate Mwari nokuti unofamba naMwari. Zvinogona kuti madzikoma navanun'una vachichinjanisa vakadzi, vachiwana 44, vachiita upombwe vasingaguti ne1, iwe unogona kufamba naMwari mukati memasiti, memadhorobha, mukati mematauni, vana Harare, vana Masvingo, Kwekwe, Bulawayo. Famba naMwari. Uri kuSouth Africa, famba naMwari. Nyangwe pamapfekero ako, nyangwe pane zvaunodya, famba naMwari. Bhaibheri rinoti iro Noa pamazuva ake nyika yavodza mufambiro wayo, vanhu vachiramba vakadzi, vanhu vachiinda kudzin'anga. Iwe famba naMwari mhani. Unogona kufamba naMwari muupenyu hwako, mumhuri yako. Kana wakamboita mistake yokutanga, nhasi wapuwa chanzi nokuti uri mupenyu. Ronga kufamba naMwari, munhu waMwari. Vakakomboregwa vanoti indoda kufamba naMwari pamazuva angu. Ndoda kuti uverenge pana Hebrews chapter 11 pavhesi ra5 tega, munhu waMwari. Vhesi ya5. Eka. Nekutenda Inoki akatorwa Hauika. kuti arege kuona rufu. NdiInoki uyu. Akasaonekwa nokuti Mwari akanga amutora, nokuti asati atorwa akapupurwa kuti akanga achifadza Mwari. Uidzokorore, usabva ipapo. Shoko rinotiro by faith Noah, shoko rinoti by faith Noah was taken from this life so that he did not experience death. Amen. Bhaibheri, shoko raMwari rinotiro kune vanofa, kune vanovata. Munhu unoi wafa, munhu wafa aramba Mwari, munhu wafa aramba mitemo yaMwari, munhu wafa aramba kufamba naMwari, munhu wafa aita mazvida, aramba shoko kuti handichadi zvokunamata. Asi munhu wanga ari muna Kristu, imi muchiti wafa, shoko rinoti wavata. Vakakomboregwa hama dzangu vanoti isu toda kufamba naMwari. Shoko rinoti nokutenda Enoki wakafamba naMwari, Mwari akamutora, akasazovonekwa, akanyangarika. Genesis chapter 5 verse 24 inototiyo Enoki wakafamba naMwari, akasazovonekwa, haana kuzovapo. Regai ndikuudza, hama mudikani, kana ukafamba naMwari unonyangarika munyika ino yechitema urimo. Unonyangarika kumabhawa, vaimwa newe havachakuoni, Mwari wakutora. Ndati kana ukafamba naMwari, vaiba newe muchipaza dzimba havazokuoni, uchanyangariswa naMwari nokuti wava kufamba naMwari. Ndati kana ukafamba naMwari, vawaitorera varume vavanhu unavo, shamwari dzako dzaipfeka dzakaisa zvidzva pashe, unotogwa naMwari, unonyangarika, hauzofambi navo nokuti wava neshamwari itsva inoi Jesu Kristu. Ndati vaita makuhwa newe, kana wafamba naJesu unonyangarika, hauzoipa chikwata chokureva vanhu. Jesu unokunyangarisa, wava kufamba naMwari. Ndati kana vaifamba newe pakuvenga, vaifamba newe pahasha, uchanyangarika. Kana vaikuziva une chismall house chako chinosemesa, uchanyangarika, uchaenda kudzin'anga dzake navaprofita, haudzoki. Chikonzero, Mwari uchakunyangarisa, uchadzokera kumukadzi wako nokuti ramangwana unorida. Ndati kana wafamba naMwari unonyangarika pazvivi zvose zvemishonga, unonyangarika panharo, unonyangarika pakunamata vakafa, nokuti Mwari uchakutora. Munenge mofamba zhira imwe naMwari, moimba gwiyo gweZioni, gwiyo gweJerusarema, wakatarira kuvonekwa kwaJesu. Vakakomboregwa hama dzangu vanobheja kuti mugore rino nerinotevera kusvika hwamandayarira, ini ndoda kufamba naMwari. Famba naMwari, munhu waMwari. Nyika ino inouraya, inouraya nezvigwere, inouraya nemaaccident, inouraya nenzira dzakawanda. Ronga kufamba naMwari, munhu waMwari. Vakakomboregwa vanoti ndoda kufamba naMwari. Kwai Bhaibheri ratiro Ndoda kuti muteerere pana Hebrew chapter 11 vhesi ra5 pab pacho, iverenge yose. Ndoda kuti utsetsenure. Inoti nokutenda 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 Inoki akatorwa, akatogwa, kuti arege kuona arege rufu, kuona rufu, akasaonekwa, nokuti akasaonekwa. Mwari akanga amutora. Eka. Nokuti asati atorwa, akapupurirwa kuti akanga achifadza Mwari. Nokuti Mwari asati amutora, wakanga apupurigwa kuti unofadza Mwari. Haleluya! Mwari asati akutora, usati wainda kudenga, pupurigwa kuti unofadza Mwari. Ariko amwe mapenzi anofadza vamwe. Unofadza hama dzako nokurova mukadzi, unofadza hama dzako nokubhonga nokushungurudza mhuri yako, unoda kufadza hama dzako nokuzviidza munhu usingaiti, uchisvuta mbanje kusvika chiropa chakuvara. Hama inodikamwa, pakunamata kwako fadza Mwari. Safadza profeti, safadza mufundisi, fadza Mwari wokudenga. Chii chinoi kufamba naMwari? Regai timboti kwatumbichana. Kufamba naMwari kuita sei? 1 Madzimambo chapter 3, tega mukomana, Vhesi ya 14. Pavhesi ra14. Kana ukada kufamba nenzira dzangu, Kana ukada kufamba nenzira dzangu, ndiMwari ari kutaura kuna David. Dowa, tega. Nokuchengeta mitemo yangu Nokuchengeta nemirayiro mitemo yangu, yangu nemirayiro yangu, sezvawakafamba baba vako sezvakafamba Dhavhidhi, baba vako ipapo David. ndichawanza mazuva ako. Haleluya, vanhu vaMwari. Shoko raMwari rinozipa kukaina Jehovha pachake mbune. Kana ukada kufamba naMwari, ukafamba nemitemo yangu, kufamba naMwari, ukateerera zvandakatema nezvandakatonga, wava kufamba naMwari. Kwai ndichawedzera mazuva okurarama. Waziva here kuti kufamba naMwari kuchengeta mitemo yaMwari yaakatema nokutonga? Nokuti chinotoi chivi naMwari. 1 John chapter 3 uko pavhesi ra4 inoti, mumwe nomumwe unoita zvivi unodarika nomurayirovo. Zvivi ndiko kudarika murayiro. Hama yangu inodikamwa, kana wabvuma mitemo yaMwari, wava kufamba naMwari. Ukatenda zvakatongwa nezvakatemwa naMwari, wava kufamba naMwari. Vakakomboregwa vanoti, Mwari, muupenyu hwangu ufupi ndoda kufamba naMwari. Nerimwe zuva ramunovuya, ndoda kuinda kudenga. Mapsarema 119 pavhesi ra33 wouruka 35 inoti, Vhesi 33. Tega. Ndidzidzisei, Jehovha, Ndi nzira David. yemitemo yenyu, ndigoichengeta kusvikira pakuguma. David unotokumbira kuna Mwari. Handiye uya wanziye, kana ukatodza baba vako David? David waifamba nemitemo yaMwari. Kukaindidzisei nzira yemitemo yenyu, ndichaifamba nayo kusvika kumagumo. Yabuda pachena, hama dzangu, kuti kufamba naMwari kuchengeta mitemo yake, kufamba naMwari kuteerera inzwi raMwari, kufamba naMwari kurarama zvakarebwa neshoko, kurarama zvakarebwa naMwari. Vhesi 35, tega, munhu waMwari. Vhesi ya35. Yes, sir. Ndifambisei munzira yemirayiro yenyu, Doka. nekuti ndinoifarira kwazvo. Mwari ngaavongwe nevhangeri. Vakakomboregwa vanoti, Mwari, mumazuva andiri kurarama ndifambisei muzhira ine mitemo yenyu, ipapo ndichafarira Jehovha. Hama dzangu dzinodikamwa, usangofamba-famba kuti kwose kufamba. Hazvina kudaro. Kunoi kufamba naMwari, unotovona mitemo yakakwana. Ukavona umwe mutemo usipo, inda kuna James 2:10, inoti, mumwe nomumwe unochengeta mitemo yangu akavhuna umwe chete, wavhuna yose. Saka zhira yekufamba naMwari kutenda, kutotalaiza, kuchengeta yose. Ende kana Mwari ava mauri, ndiye unokubetsera kuchengeta mutemo. Hauzobi, hauchivi vakadzi vavanhu, haufambi uchicheukira vakadzi, unocheukira wako chete. Vakakomboregwa vanoda kufamba naMwari panzira dzavo dzose. Unoda here kufamba naMwari, munhu waMwari? Ndinovimba kuti unoda. Kana uchida kufamba naMwari, namata kuna Mwari, undipei simba ndifambe nemwi. Zvose zvandambofamba nazvo hazviponesi. Ukafamba nedzidzo isina Mwari, uchaita mudzidzi uri foolish, nokuti warasha Mwari. Ndati ukaita fuma usina Mwari, uchava mufumi benzi risingazi kuti kudenga kuna Mwari. Unogona kufuridza akafuma kusina. Hama dzangu dzinodikamwa, wadii kufamba naMwari munyika yakaoma zvakadai? Tenda kufamba naMwari mani. Amos chapter 3, inzwa mashoko makuru. Pavhesi ra3, tega munhu waMwari. Vhesi ya3. Yes. Ko vaviri vangafamba pamwe chete vasina kumbotenderana here? Mawa mubvunzoi? Mubvunzo watiwo, ko vaviri vangafamba zhira imwe chete vasina kutenderana here? Kwete. Saka kana uchida kufamba naMwari, tenderana naMwari pane zvinodyiwa nezvisingadyiwi. Tenderana naMwari zvokupfeka, tenderana naMwari kuti hauzopfeki uchiadhivhetaisa muviri wako namazama ako. Ndati tenderana naMwari pane zvinomwiwa. Mubvunzo wabvunzwa, vaviri vangafamba zhira imwe chete here vasina kutenderana? Vakakomboregwa hama dzangu vachatenderana naMwari pakuti Mwari wakati wana mukadzi umwe. Vachatenderana naMwari kuti zvakanaka. Vakati Mwari unoti usachiva, kana wawana one nyangwe achembera, ida iyeye namazama awa maunganidze bata. Ndatinamatira iyeye nokuti Mwari ndiwo akakupa. Farira mukadzi wobujaya hwako kusvika machembera mose. Vakakomboregwa vanotiwo ndinotenderana naMwari kuti vakafa havana chavanoziva. Kana wofamba naMwari unofanira kutotenderana naye kuti vakafa havana chavanoziva. Ndati kana wada kufamba naMwari, tenderana naye kuti Mwari une zuva rake dzvene raakaisa parutivi rinofanira kuchengetwa riri dzvene. Ndati kana woda kufamba naMwari unofanira kubhabhatidzwa norubhabhatidzo gwakaitiwa Jesu Kristu. Haufaniri kutenderana navanhu vazhinji, haufaniri kutenderana navafundisi, tenderana neshoko raMwari iri kuti zvarinoreva ihameni. Kana rikati usaita upombwe, iti ameni. Kana rikati usauraya, iti ameni. Kana rikati usachiva, iti ameni. Kana rikati namata Mwari woga, usanamata namashavi, usanamata namabhuru omudanga, usanamata tsvimbo. Ndati vaviri vangafamba zhira imwe chete here vasina kumbotenderana? Hama dzinodikamwa, ndatitenderana naMwari pane zvaakatema nezvaakatonga, uchaponeswa. Hatigoni kuteerera chimwe chinhu, hatigoni kuteerera vaprofita vanoprofita nhamba dzechitupa, hatigoni kuteerera vaprofita vanonamatira mabwe nevanonamatira sipo. Aiwa, munhu waMwari, zvakazarugwa 1 vhesi 3 yaindepi? Inotiyo wakaropafadzwa unorava nevanonzwa zvakaprofitwa muBhaibheri, kwete navaprofita dzavan'anga. Ndatitenderana naMwari, munhu waMwari. Tadzosana kusava mufadzi wavanhu kwaInoki, wakatogwa nokuti waifadza Mwari. Galatians 1 pavhesi ra10 inoti, tega munhu waMwari, pana vaGaratiya chapter 1 wapaisa tambo, munhu waMwari, uverenge ipapo. Pauro unotiye Galatians chapter 1 verse ra10, Vhesi ya 10. Kwaiko zvino ndinoita ushamwari navanhu here kana naMwari? Tega munhu waMwari. Vhesi ya 10. Yes, sir. Nokuti zvino ndinoita ushamwari navanhu here kana naMwari? Dowaka. Kana ndinotsvaka kufadza vanhu here? Kana ndaifadza vanhu, nazvino handaizaiva muranda waKristu. Uka ndinoita ushamwari navanhu here kana naMwari? Ndinotsvaka here kufadza vanhu? Kana ndaifadza vanhu, nanhasi handisi muranda waKristu. Pakurarama kwako, kana wofamba naMwari, usatsvaka kufadza chikwata chaunacho, tsvaka kufadza Mwari. Zvinoreve kufadza Mwari kurarama zvinoreva shoko raMwari. Zvinoreve kufadza Mwari kana voronga mabhebhe avo nezvimapfambi zvavo, iwe unoravuka. Fadza Mwari, usafadza nyama yako, usafadza shamwari dzako, usafadza hama dzako, fadza Mwari. Vakakukoka pamitambo isina Mwari, hautsikipo, nokuti mitambo inodhaka, mitambo inojanukwa, vanhu vachisumudza zvivuno, vachiadhivhetaisa chivi choupombwe. Ndati kana wofamba naMwari unoziva pokupinda nopokusapinda, unoziva waunoti I love you nowaunoti I will never love you. Chikonzero wava kufamba naMwari. Vakakomboregwa hama dzangu vanoti ndoda kufamba naMwari. Kufamba naMwari kuna mabenefits. Haleluya. Apa panozipa apa. Ndati kufamba naMwari kuna mabenefit. Nerimwe zuva vadzidzi vana Jesu unoti ngatiyambukirei rumwe rutivi. Akanga ava madekwani. Rega uteerere pana Mako unzwe ichidumugwa chapter 4 verse 37, tserendeka unoguma pa39. Inoti kudii, mukomana? Vhesi ya 37. Zvino dutu guru remhepo rakamuka, mafungu emvura akarova achipinda muigwa, rikada roda kuzara. Rikange roda kuzara. Vhesi 38. Verenga mukomana. Asi iye akanga ari mushure megwa. Akanga ari mushure megwa. Avete Avete pamutsago. pamutsago. Vakamumutsa vakati kwaari. Vakamumutsa vakati kwaari. Mudzidzisi hamune hanya kuti tofa here? Aha. Verenga munhu waMwari. Vhesi 39. Akamuka here akanyaradza dutu? Tega. Akamuka akarayira mhepo akati kugungwa. Yeah. Nyarara Ugadzikane. ugadzikame. Famba. Vhesi Verse 41. Vhesi 41. Vakatya nokutya kukuru. Vakatya nokutya kukuru. Vakataurirana Vakataurirana vachiti. vachiti. Ndiani uyo Ndiani nokuti ko uyu? mhepo kunyangwe Kunyangwe negungwa negungwa zvinomuteerera. rinomuteerera. Haleluya. Rega ndikuudze munhu waMwari. Vaifamba naJesu. Jesu akati cross over to the other side. Hama yangu inodikamwa makore apfuura. Wanga uri kuno rumwe rutivi. Wanga wazorora kunamata. Wanga unamata doro. Wanga unamata mbanje. Wanga unamata vakadzi. Yasvika nguva yekuti cross over to the other side. Haugoni kufamba usina Mwari. Unoti ndichambomira, ndichambofunga. Chikonzero hauna Mwari. Shoko rinoti pavakanga vachiyambuka vari mugwendo gwaKristu, kwai dutu rakamuka, storm ikarova chikepe, ikada kuchinyudza mvura. Vakomana vaivamo nokuti vaifamba naJesu vakamutsa master. Kukai hamune hanya here nyangwe tofa? Hazvina basa kuti vakamusa nelanguage isiriyo, nokuti vaifamba naMwari. Akamuka akati kugungwa nyarara. Shoko rinoti dutu rakanyarara kukava quiet, vakafamba gwendo zvakanaka. Muupenyu hwedu, hama dzinodikamwa, storm ichasumuka yogwere. Kana uchifamba naJesu uchainyaradza. Ichasimuka yokuvengwa. Kana uchifamba naJesu uchagwa hondo dzako dzomuchato. Kana uchifamba naJesu uchagwa hondo dzako dzobugwere, uchagwa hondo dzako dzemweya yetsvina. Kana uchifamba naJesu uchamuvudza agonyaradza zvinonetsa muupenyu hwako. Hama dzangu dzinodikamwa, wangofamba naJesu gore rino, unokrosa unoenda kuno rumwe rutivi. Job chapter 22, tega mukomana pavhesi ra21. Vhesi ya21. Doka. Shamwaridzana naye zvino. Chishamwaridzana nayeko zvino. Uve nerugare. Uve norugare. Ipapo uchakuitira zvakanaka. Ipapo uchaitigwa zvakanaka. Bhaibheri rinoti shamwaridzana nayeko zvino, ipapo uve norugare. Hama dzangu dzinodikamwa, ukafamba naJesu unowana rugare. Rugare haguwanikwi pan'anga, famba naMwari. Rugare haguwanikwi pamuprofita, famba namwari uchaitigwa zvakanaka. Rugare haguwanikwi pakufera, famba namwari. Ndati rugare haguwanikwi mudoro, haruwanikwi mumaposition, kunowanikwa kana ukafamba namwari. Kana wafamba namwari, fuma uchakupa, beauty uchakupa, mudzimai uchakupa, zvinodikamwa uchakupa, basa uchariwana, peace of mind unoiwana. Vakakomboregwa hama dzangu vanofamba namwari. Vasingafambi namwari, zvinhu zvikaoma anofunga kumwa mushonga kuti afe, anofunga kuzvikanda munjanji, anofunga kuzvishudha nyangwe nepfuti. Chikonzero hausi kufamba namwari. Mweya yetsvina inoita party, kuita field day muupenyu hwako. Hama yangu inodikamwa, ndinokukoka usafamba woga. Usafamba uchifara nokuti une mari. Usafamba uchifara nokuti wawana bonus. Usafamba uchifara nokuti wadikamwa nejoki. Usafamba uchifara nokuti uvete muimba yesmell house. Ndati famba namwari munyika ino zvikunakire. Shoko rati famwaridzana naye zvino uve norugare, ipapo uchaitigwa zvakanaka. Rugare gunowanikwa muna Mwari, haguwanikwi musex, haguwanikwi muhouses and land, gunowanikwa muna Jesu Kristu. Vakakomboregwa vachafamba namwari munyika ino, vachazipigwa vagofamba namwari, vagopiwa zvinodikamwa nemwoyo. Ronga kufamba namwari, hama yangu. Ndoda tiverenge Mika chapter 4 pavhesi ra5, inoti Vhesi ya5. Nokuti marudzi ose avanhu anofamba mumwe nomumwe nezita ramwari wavo, asi isu tichafamba nezita raJehovha Mwari wedu nokusingaperi-peri. Amen. Bhaibheri rinoti munyika inoyi, ndoda kuudza kuti marudzi aripo, umwe noumwe unofamba namwari wake. Vamwe vanofamba nemwari wenyika ino wokuromba, vamwe vanofamba namwari wenyika ino wovupombwe, vamwe vanofamba namwari wenyika ino wokuda varume nokuputsa dzimba dzavanhu, vamwe vanofamba namwari wenyika ino. wokuda fuma yenyika ino. Asi isu, haleluya, tichafamba naJehovha Mwari wedu nokusingaperi. Vakakomboregwa vanoziva kuti nyika ino haigari nokusingaperi. Upenyu hahugari hwakadaro, ujaya hahugari hwakadaro, umai novujoki hazvigari zvakadaro. Nyika ino ichapfuura, vachazomutswa naMwari voinda kudenga. Ndavanhu vakafamba naMwari munyika ino. Panguva ino, hama inodikamwa, kana zvose zvingakukuta, iti ndoda kufamba naMwari. Unoda here kufamba naMwari? Ndoda kunamatira munhu waMwari. Nyange madambudziko aunawo, pane benefit yokufamba naMwari. Daniel wakufamba naMwari akachegwa kuti aparadzwe nokuti wainamata Mwari wokudenga. Shoko rinoti Daniel akanamata 3 times a day, aziva kuti paiswa chidhindo namambo kuti munhu unowanikwa achinamata kuna Mwari upi noupi ngaavurawe. Rega ndikuudze munhu waMwari, nokuti Daniel waifamba naMwari, akakandwa mushumba dzaiva nezhara. Shumba dzakatsanya because waifamba naMwari Daniel. Shamwari dzake pana 3 dzakambokandwa mumoto waipfuta, waipfuta 7 times heat, havana kutsva. Moto wakaita firiji. Rega ndikuudze munhu waMwari, vanofamba naMwari havakuvadzwi nyangwe nenecha. Vanofamba naMwari vanoyambuswa maRed Sea pasingayambukiki. Mwari uchakuyambusa. Unoda here kufamba naMwari, munhu waMwari? Israeri ichifamba naMwari, gore raiva bvute masikati, usiku yaiva shongwe yomoto kuti vavone pokufamba. Murenje musingarimwi, Mwari wakanisa mana from heaven. Vaifamba naMwari. Ndoda kuudza hama yangu, vanofamba naMwari, their supply are sure. Supply dzose dzoupenyu Mwari unovapa. Wadii kufamba naMwari, munhu waMwari? Zvakunakira makore adhonza 99 saAbrahama naSara vasino mwana, nokuti vaifamba naMwari, Mwari akavapa. Wadii kufamba naMwari, munhu waMwari? Upenyu hwako hunoshanduka, uchararama wakafara. Ndoda kunamata navanhu vanoti ndoda kufamba naMwari kubva zvino mugore rino andapinzwa ndiri mupenyu. COVID-19 yakandikuta, Mwari wakandidzvengesa maaccident, ndakararama. Ndine zvandoda muupenyu hwangu, ndoda kufamba naMwari. Vanofamba naMwari havana chavanoda chavanoshayiwa. Shoko raMwari rinototi farikanya kwazvo kuna Jehovha, agokupa zvinodikamwa nomwoyo wako. Unoda here munamato uyu? Ndoda kunamata newe. Vari serious vanoti ndoda kufamba naMwari gore rino, handichadi zvimwe zvose, ndoda kufamba naMwari unopa zvose. Ndoda kunamata newe. Ngatidzorei uso tinamate. Baba vedu vari kudenga, mugore rino Mwari, toda kufamba nemwi. Musamborega tichifamba toga, nyika ingatinyudza. Shamwari dzedu navarevi venhema vangatifurira nokutikuzva izvo takananga murufu. Vava nei vanhu venyu vari pasi rose, umwe noumwe paari muchikona make mucheya, akavata mumanhede ari pamubhedha wake, anoti, Mwari, ndoda kufamba nemwi. Handichadi kufamba nokuzvifadza, kufadza muviri nechivi. Ndoda kufadzai mukuteerera imwi, ndigwadzise muviri uyu, ndiite kuda kwenyu, ipapo ndichaitigwa zvakanaka. Ndatenda Mwari nokuti matinzwa. Komborerai vanhu venyu kwose kwavari. Muzita raJesu tinonamata, amen. God bless you. Simba. Chipo here rakapenyesa Mozisi rapaJobo rukuriro. Tenzi tonderai kare mutipenyi tsitsi itsva apo tomupanye moyo tidireni mweya. Tenzi tondera, Tenzi tonderai kare mutipenyi tsitsi itsva apo tomupanye moyo tidireni mweya. Tenzi tondera, Tenzi.